Uyapata? Sirufaye. Ayikho. Ase maranix. Abo. Uruita sepa? Utandara kupi kwacho? Uyapambera apa. Uyapambera apa. Ya apa. Famba hande pambera apa. Unogara kupi? Kwenda unogara kupi? Kwa wila. Kwa wila ndeku. Kokuzopfeka hembe dzakasviba kudaenda. Audi dzimwe here dzachena. Dzino dzandapfeka. Ndururevesa. Kana butsu. Nopfeka nokwana. Ya. Upfeka hembe wanga wadya nasi. Wanga wadya. Zvodidi ndibhiki. Boots. Timbotry. Umbotry. Try. Pfeka to. Try ndutorevesa pfeka. Pfeka ndutorevesa. Adidas. Pfeka utry. Enda. Pfeka ndutorevesa. No problem, pfeka ton. Pfeka yatoa yako. Pfeka butsu yako hiyo. Try. Kune chando mazuva ano haungafambe usina butsu. Pfeka mwana wamai. Ndutorevesa. Pfeka. Socks. Isa socks pamusoro. Chipfeka socks. Ndutorevesa. Pfeka mwana wamai. Pfeka socks Rajon. Ndutorevesa pfeka socks. Ndipende kupfeka. Ndipende kubatsira. Simudza gumbo. Titoona kuti ndizve. Unonzani? Pfeka to. Try boots. Wapesa rini pfeka boots. Imwe. Simuka ton. Aiwa, chengeta. Ita so ton. Size. Good size. Adidas. Achibvisa trousers. Name card. Ndikuperi. Ndikuperi trousers. Zoita. Zoita. Ndine short mukati. Mira nditokupa irori. Ungafamba wakadaro. Aiwa. Ndine short mukati. Uyapanda ndauta kuchinja. Timboona kuti fashion boy. Ndindakupa mfana chigashira. Chigashira. Ani munomuziva? Kana muchinzwa. Aiwa, hembe tora. Aiwa, no problem. Ndindakupa nemoyo wangu. Ndatokupa nemoyo. Mari yako yechikafu. Mari yako yesadze. Waziwa? Chita so. Pfeka. Aiwa, unonogezera bere. Simuka mningina. Simuka. Pfeka.
Pfeka. Pfeka, pfeka, pfeka. Ita fast, ita fast, ita fast. Ita fast, ita. Ava handindi blazi wako era. Oh, pfeka, pfeka, pfeka. Ite o hembe nyowani. Oh. Oh. Ita fast vanhu vasiri kutozviona ndowa kutoita drama. Oh, pfeka. Chibvisai. Bvisai. Gadzira zvakanaka na. Gadzira mabhebhi asakuona. Ita. Bvisa. Oh, ayo. Isamukati indine ona inini izvi. Ona indine vhesi. Ndopinda motikari ndotodriva ndichienda umba. Oh. Saiso, ndiri kukupa. Oh, pfeka mwana wamai. Pfeka hembe. Zvako zvekuti haudi kupfeka hembe nhasi hakuna ndiri. Mari yako iri kupi? Mira i. Mari yesadza. Oh, nejuzi rako. Chando chapera. Pfeka. Indiropinda motikari ndichitoende. Zvako zvokuti haudi kupfeka hembe izvo ndezvako izvo. Uchifamba zvinhu zviri pachena shuwo. Ya. Poor gents. Tazo. Bata jaketi rako po. Zupi atozodambuka manje nenharo. No problem. Nengo wakapfeka uzvinani. Oh, mari yako. Jaketi rako. Sorry gentlemen. Mabhebhi anotambura newe nhasi. Chitorai mumwe wenyu musare naye. Hanzi yana blazi wako. Kwete zvako zvokunyepedzera ku. Zvako zvo. Aiwa hande yake. Kwete zvako zvokunyepedzera izvi. Anditi bo. Chikafu chowanikwa pasi. Mari yechikafu anayo enda unorwa sadza.